akati kumhurikwa Nyandoro aona mukomana uyu akagara naambuya asi ambuya vandokuprofita vanozotangirira pamuti wemulemoni. Ambuya ava vari kuda kuripwa kugara kwavakaita nemuzukuru wavo, ndosaka zvinhu zvomuzukuru wavo zvisiri kufamba zvakanaka. Mukomana saka mukomana uyu muprofita akati ndaratidzwa kuti anofanira kuti atenge Zambia, otenga matenisi, otenga grocery, vanozoendesa ava vanofanira kuburitsira kuti zvinhu izvi zvatengwa naTinashe. Asi zvandiri kuprofita izvi zvaida kuri Tinashe wachena ari kupa ifanira nga aripo. Tinashe akanga asikuti handina amai vake, ndiye muprofita wokutanga vakaprofita. Azvakuitaniyayi akubato zvikupa kwavanhu izvozvo vachiwanga ndiya here maminitsi averekwa andevechipiri ati muprofita wepiri akati ndanzwa mwanasikana achichema mumba achiti baba baba baba, achinofura vakabvunzwa kuti baba ndiani. Ivo vakamboda kuti mumusha mune vandowana baba nanani, asi muprofita akabvunza kuti baba umwana uyu watinaye pari zvine zvinhu mumusha menyu ndiani? Ivo vakati ndini mukuru, ndini baba. Muprofita akati ndaona mukati memusha menyu imimi mune vakaenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique vakandotsvaga zvavakatsvaga. Zvinhu zvavakandotsvaga izvi ndo zvasaka kuti mhuri yenyu imimi ndazoona kuvanasikana kusina vanogara pavarume, vachiti aenda pamurume arambwa, aenda pamurume, asi musha wakazogara unenge wawetatu. Asi iye mukomana anova pakuprofita anofanira kunge ari kupi vakambobvunzwa kanza mukomana akakunda kuuya pana amai vake kanza zvisinei dambudziko roda kuti rigadziriswe mumusha machinofura nokuda kwokuti ndo makaparwa zvekuita kuti mhuri yavo isawane kuti igare pavarume. Ndo zvakabuda kumuprofita wepiri. izvozverano hapana kubuda kuti anobuda usiku akaenda sanizo hapana muprofita wetatu akati ndaona mwana uyu arongedzeswa mabhegi asarendwa kunzvimbo yekwaChakonda. Anogara kwaChakonda ndiani? Baba achinofura vakazoti isu hatigare kwaChakonda, asi togara nechokumashure. Vakabvunzwa kuti ko ava ndovekupi? Tikati aiwa inini ndini inobva paPushu. Muprofita uyu avazoti asi panyaya iyi yamavinga panapa ndaona pasina chakanyanya kuoma, asi inoda kuti vanhu varegererana, pane kutadzirana kuri papo. Ini semupurisa ndini ndakazobvunza muprofiti ndakati nhai mukuvaviri vatinavo pano vanhu vamweni nemi muroora kumazuva ari kutaura kune nyaya dzakamboitika here dzokuti imi makambosvika pakuti munokupesana kwamakamboita? Amwene ndo vakadayira vachiti
ini takambobatikana mushure munge tichivaka imba yemwana wangu yemuroora kumazva akambotaurwa nemuroora asi takazoshedzana takakumbirana ruregerero kwandiri zvakapera kumusikana wana divi raakazotaurawo zvake tiri ipapo muprofiti zvekare akati iye mukomana muridzi womukadzi ari kumbori kupi nokuti kune zvimwe zvinoda kudayirwa naye ndichiprofita ndichibvunza vanza akundikawo mukomana nenhau yebasa vanza nyaya inoda kuti vanhu vakagara pasi vakakumbirana ruregerero inyaya inogadzirisira hapana chakanyanya kuoma tingati kuvaprofita vatatu ndo zvinhu zvatakawana kana pane padapotsai vanogona kukawedzera muchana ndinotenda ndinoti ndizvo zvatakawana kuvaprofita vatatu pakufamba kwataita nenhauyi taurai baba kuisamangu apedzese patikabvunza kuti ko zvatikazwa kuti ari kudzipa mwana ndopane basa ndozvatikamutumira zvokunzi muroora anodzipa mwana wake muprofiti akazviramba akati izvozvo inini mune zvandiri kuratidzwa inini zvokunzi kudzipa mwana kwete nini handira kupiwa zvipi izvozvo zvichokwadi mazwi ayo muprofiti baba akaparamba ndiye muprofiti wokupedzesera ndine nyaya indoonzokuti pane nyaya hapana muprofita akataura nyaya ipi handidozvo kuti mwana akachena hapana paabatwa kuti anoshavika kuti mune nobata usiku unodzipa mwana utasei handauzikwese minogona mwana wazimboima asi vaprofita vese ramba vachidzokera kuti nyora dzakanzi ane nyora dzinoti haakwanise kugara menoti anodzivoya kuti akadzokera kunoparwa nyora oya obhadhara zvinhu zvake zvoita mberi kuti ya muprofita ndokutanga zviye ndaibatsira mwana zvinyora ndazvinzwa kana zvasiyiwa zvakasiyiwa but nyaya yange iripo ndeyekuti aneshavirana pane nyaya ndekuti mwana uya kana pane zvakagadzirdzese iye ane zvikwafunacho but anyways isusu taura mwana haana nyaya andizvo taurira kamai mwana haana nyaya zvenyora izvo nabasa tinoda kusiya munhu zvisiri mwana haana mhosva haana chinhu chaanacho haana mhosva tatikuwirirana imi vega muchifamba maroziza kuti apa hapana mhosva nyange makainga makara zvakagera pasi hapana chii hapana mhosva saka nyaya yange iko ndekuti omwana osiya mukadzi andizvo oda kuita sei zvokuti nhasi akutitora mukadzi wako ende naye notaura aigara kuti anozvigara kuti mangwana iwe kugara basa pai uchibva pai unosedza basa rene mukoma maini uye zvinorwo saka wagonotsvaga imba yekuti kwachibambo unoshanda pamweni yachibambo hapana kombo nojera mukadzi wako ngakuti iwe wakugara ndiri papurazi kachibambo pakaendakai chibama anoashatira anokuenda unogara kwese saka wagonotsvaga mukadzi wako unogara papi kana uchishanda mumaini memachibambo urikugara papiwe mufenzimani
iri ndogara kumaini wachibambuya kuti unogara papi urikugara urikugara kumarumbu iro ndogara mubhedhi ine shedi nematende ezvibere ndinoziva asi munogara vanhu ndomatogara saka ndokuori kuti mukadzi hakusikukwanisa kugara kwaita vamwe vakomana vai vari kutorocha dzimba dzese dzakapoteredza vanhu vachigara nevakadzi takakakurocha aunokureba apa chinyanga yakareruka uyu mukadzi achitobva pamba achizoyamusiomba aitobva pamba pake pemurumo kumusha kugurube saka mukadzi vanhu vangomudzosera kumusha kwake ndopamunogara here mama pamusoro mukore uno hauchada izvozvo pane munhu wake munhu wanyani munhu wake uyu vanhu vanadii mama uye kunakirana ndiyoyi endai munogara menzekanokwamisa kumuguru wega uchauya uchitikwa dzimwe ikoko nevanhu vasiri kuda mukadzi uku dzaasi kufamba mushe yaasi auri nyaya iripo chete kuti mukadzi uyo haasi kudiwa nevanhu munhu ari kumuda murume wake akunyepera kuti anomuda saisa akumupa tambo okuti dzine mani murume wawatsvagira mukadzi wako kugara mazobaba muchengeta mukadzi womunhu umwedzi chete mwedzi uzachakutambira kwemwedzi chete anomutsvagira kwakugara oyotora mukadzi wake zopamutesa mazvakamai kana munhu kana akangwara semangwarira amakaita imi kusoda muroora anobudisa shereni kana akangwara mangwarira amakaita imi kusoda muroora anobudisa shereni imimbi kana ndimi mega murume wakunzwa kuti aiweza achiuda mukadzi muudza mwana wenyu zvokuita semaudzira avakamuita ndinotora mwana muchengetezi pane zvinhu hapana nyaya imimi kusiya mwana nekondisheni yekuti imi hamusi kubuda ndikubvunzai pamai hamuvhurumuke here usiku hamuvhurumuke hamumborota zvisizvo saka ndimakasiyana nevanhu isu tinotomborota kuti pamwe chokurosa rwisi inovhunduka kuti zvikurevei pamwe pacho totomhaya kutsvaga mweya dziri hope dzakaipa mwe ndisina kuti ndazorara zvakanaka saka zviriko asi chishamiso ichi isu toda kupedza dare rechitava patikapedza kuenda akaudzwa avo baba vanga vari pamukunga ivavo zvikanzi mwana uyu mugadzirisei nyora ngauye tizvadare mari timubatsire inini ndakati avarikumbira kunenge timubvunzai muroora kuti tiri pano chete hatisi kutenini hatidi muroora baba vanga avaaavaiakurire kuti hazvinaunzi here imi vasiaaaonamai mwana ndowenyu komanaoende shuwa marwisira mukuita mwana mukomana aregedze mukadzi tikuzvinzwisisa ndomarwisira tiri kuti mwana wedu uyu agaropa murume kana munhu aroora munhu atokubatai zvakanaka munoita zvakakuda naye inongotaura kuwacha handitika kuti akumbofamba nemukadzi wedu moenda kurapisa kwamufufungudza zvinoita kuti musha uende kumberi chete haisi nyaya noti kuti mudzoke asi mudzimu ngauya paunonzi unoda kokwatachimuomerera zvatikaita patikatanga kweunoziva kushapa magazi taida kudzoka panyaya mai ivo musikana bosi mese muripo imi makatadzirwa nemurooro wenyanga kutuka aiwa nochituka saka muda kukumbirwa regerero rwii muzayamati baba avo ndo vakausa kutorisa nyaya yacho yekuti ikumbiro ruregerero ndei kwati ndingaite ugetuinyepe aiwa tikubvunza yakairi nyaya yekuti ikumbiro ruregerero ndekuroora muroora kunzwa amwene vachivakira muroora uimba sabasa ndopane mazwi ivo vachitaura ivo amazwi ayo papamuprofita mati baba vakati zvona ndaona vanhu uchigarisana asi imimi makarwadza nekuti dare rakakuti yakuimutora inini kutaura chokwadi pamberi pamwari nemwoyo wangu uyu mwana wangu kana aripo andikupupurira chero chemukati ndomutengera zvandinongoita mubvunzei mukora wangu tiri pakati pedare inini ndandisongezi nditanga
amai toda kuti tibatsira vadari zvatikakupai kuti mufambe chaona pasina nyaya now makuta nyaya inyora nditonadzo kuti handizivi taitemerwa nyaya iyi pamudarwa nemukwana saka ndaada kuzwisisa manje mukurerei mukurere murora ngatanga nochiniswa nyora gozi chatoze nyora is permanent kuti angu akanzi ngaauye nemari obarwa nyora obva aenda mukadzi ndowenyu mirai baba mukadzi ndowenyu amunoda kuisa mari yekubvisa nyora ndiyani ndapedza kai uyu mauya kuzomutiromba kwavo nokuti akaroorwa nemwana wenyu no ane dambudziko renyora dzida kuparwa ndimi matora mukadzi uyu ndatora mukadzi umhuri wangana amusha mangu awanikodza ane dambudziko ndinodzorera here ka ndinoudza vabereki ndosolva dambudziko ndini bozi tinokurisa maresources kana toita pamwe chete chichibatsirai tauda direction tivharire direction yenyu aiwa ini mauya kudai tauda kuti imba ichivaki hapana kukakadzana toda kutegarisa nyaya iyi mune zvakanaka tipai direction nokuti ndakakupai direction yangu ndaona ngemimi musingainoitambiramomuba achigara kunani achibva kupi nokuti mukadzi womunhu haana kurorwa neni kurorwa nauyu takuenda pafeyama takutonga nyaya akatora mukadzi wouyu achibva kupi mira une pfungwa dzako dzakanaka nokuti ugazipa asi apa nditombofamba nao achibva kupi mwana uyu mukadzi womunhu ane dambudziko tada kuda unopindira nyaya solution kubva kwamuri amai dare robva ravhara tibatsirana orit imimi atezvara ndamburungai mwana ndowenyu munongopindira paanonompara mari inobva kwaritsi maindioreza inoita dhora kana kuti 25 cents makachadzwa mari hatiti tichiudzai solution ndepi baba miraika mauya kudare ndisita kuibata imi mamusemakwira dare mamusemakwira dare rako rairi manje vanoramba vatifanana tikabhuretika zikwashana kutsvaga mari ubate zvinofana yotransport wakazoramba pafoni ndikatobvisa mari inokatagura kukadzinana mukadzi wavo chii zvese iyo zvomuda kuti tobatsiranazvo havatozi ini tinendafunga semwana wangu kana zvaomera ivo kwawendotsvaga mari yake inini yangu ngokuti mwana wakaenderera sei asi ivavo vakadzi mwana wavo uyu anosema mukadzi nokuti anoshandisiwa akachengetwa naambuya wavo nonikutoshidha unemoni waigara naambuya vake noivhu racho handizoti wauya nazvo amai urikusimurora mumudai nomundi pamuri pamumimi hamusiri mune flow yekutaura we are going to use the flow yekupoisona vanhu mind yenyu ngaingofunga kuti dai mwana wangu musikana izvozvo zvega zvokupati muite munhu kwayo munoona kana tichifamba takapfeka hembe idzikaidzi tinochiita zvisizvo vamwe vanonako vamwe vakaita se kasine pasi kunzi munhu hanzi munhu chii wakaita sei ane mwana webvamuse mwana panzi unhu womunhu akaita sei amai ini muda kuiia wakanaka muri pari imi muri pari muri pachokwadi chokwadi chenyaya chicho chokwadi chenyaya chicho if we have leaders and mothers vanogama tinozvara mahure nevana nofane zvirwere its true akuenda kuri second marriage akutsvaga muroora akadiwa naamai muna here nimi wamugagadzira neunhu hunenge hwenyu ini michine ndima kana mwana romodo yemunhu yakanaka mwana kuiona kuna amai vake ende havawanika amai vasingaroya havawanika zvekuti inini ivai amai chingaose manhanga hapana sina mosi kokuona mwana wake mukamuona muzukuru wake womuroora musingani its very bad
iwe mwana ndikuzera pamudhara chikwa ndikuti mwana wanga aposherei you see fine mwana anoona kura zvakaitwa anogona kukura kufundira chaizvo kufundira ngama yokuramba mwana iyo mwana decision ndeyako pana uda mukadzi kana usikuda urumuda Sakaimba. ava kwavateerera pavo vakapedza vakakuchengeta vanoramba ramai vako varespect ipapo ndopavo asichengeta mukadzi ndopani ipapo iwe wakapedza ukapa ndotenda ngatimupe 1 month mwana wako upedze nyaya imimi kana muchida kumubatsira tsvagai mari munogoita zvinyora kuti kufunda mukunga ino vanazoti amai muripo zvamunotaura munomanisuzofarira hamusi amai vari right wani munoinosiya muora ziginya moya munotobatsira kuti mutaana kufamba netofambisa atakutongoa manje imimi pai 1 month mufanira kuzorendari ataonana unodzoka mudarira mavo kana saudzoka isitomura dzokoka chii asi ndaende mapachiona mukadzi wake ndozvilipo achibva pano mukuru iye pamandi papamauza mukadzi wakagara kuti saka ndaaenda anomisa pakanaka paanomuteera ndotizive kuti ndofuzive rudo ruriipesi iri kuti chii iri kuti chii wainzi iwewe ukazopira sedani ini ndikakudzwa kuti chakuita zvakanaka iwe hausi ndokatanga kurambira iwe ndikakudzwa kuti chakutumira mari ugare mushambi usingambofonere murume wako isai audio iyoyo tinokuti amai ava vaendewa nechokwadi isai audio nokuti panapa tiri kutonga nyaya dzevanhu vakaipa stereki vane mwoyo unenge tikutoka mizotekaita sei vaisai audio basi chakamereka inyora ichora iparwa chakamire zvavakusimbira nokuti nyora yakachekwa inoita kuropa aiwa vatira kuzozviona aberusimakawanda tinokuabata chibhora chavo chibhora chiripo ndekuti murora havasimurasipanha mukadzi wake every decision inoitwa panapa is against it but because akazvarwa naamai akautedzera vediwe makereka akavakirwa vanhu endai munokugamba nemabvi munamatedzimba dziri dzevana nyange neasi mwana wako kunamatira nokuti varoya kufamba masikati vanhu vaone Anai baba yedu mumano. Anai baba amai mwamuku baba bomboma na yaro. vakubasa kwei muchiri mese here nababa vati sei muri kumiririra nyaya dzemuroora pasina tezano musha wamo kugara ndewani handewani sei muri kuita madecisions emusha wababa chimwe chinhu vanourira nhanga dzemurumira mawenasi varume bhozi inowati zvinodinesa stereki izvikuisa muno masina bozvono this is the first case nekuti amai vanamboshingira kuti mwana izva kuita muno masina bozvono amazai mauya makamira sani ndimi baba mati muramwenyu muri munin'ina kana kukoma wemukadzi wako alright zviri kwamadzimai mukuti wokudisa baba taurisai ndakaona dambudziko mukati mukomurora wangu saka dambudziko tariona akaenda kuna murumba ndikati mwana kuzuko ndakatakati tibatsira neita sei kufambira nyaya idzi kuti magadzisei vaiti vatumwa nemurume wavo komura wavo mwatedza kutendera zvakanaka iri kumberi uko kutodzesera kuyakenda kupera ndokwakazotaura amutevera wakanyiwa muzuri wavo wakaiteerera yese kaangosvika pane dzimwe nyaya dzinonzi nemunhu muperekedze iwewe ukasanyatsomubvunza munhu wewe unowanyara nemunhu wako iye akuti muperekedze kana uchiperekedza munhu unyatsopinda munyaya
zere kana une rubatsiro rwaunofanira kuisa panyaya iyoyo ubatsiro mangotakuriwo musaka naama yako hamusi kutoziva nyaya yacho kuti nyaya yenyu izvozvo hatishandisire zvinhu zvakati zvakadaro nokuti kana muchigara kumashuro muri vanhu vakuru ndimi matototarisira kuti ndimi munoita kuti vana havaende kumberi atitaura kuti whatever you are facing in life no zviriko zvakamboitika taonfonera havana chavakatsaudzira kuti nei akamboita situation yaida vakazodzokerana kana vakaizvo zvikurishingirira vapedza kuyananisa havana chakaita zvavakataura saka anyway tapedza nyaya inai amai nyamatira imba yaipa task imi kunamatira imba yavana hamugoni ndinenge ndakutokundika because ndakuita kunge ndini ndaitadzisa mwana wangu nemuroora wake saka ipapo betavana vaite zvimba yavo takaisa kuseri kwenyu munotinosiri zvataurwa nevava kuti hamusina mai vakanaka ichokwadi akusinyera ndangangoti ndongotaura ndongokopa nokuti handigoni kuita sei kugadzirisa ndongogara muchichi pakugadzirisa pandinokwanisa ndisingagoni inini pakataona nyaya iyi pakachienda paipatazeuza ndaachida kuti ndisvike pakuti kana inini nyangu ndakatadzirana papa wanga uchitoziva kuti vari vona handikuita makumbi nawo kusvika kwekupedzisira ndopedza ndazomukumbira negeri namuzina kuti asi ndokwangachida kuenda kuti musikana yangoyongoti amai inini mune zvose zvandakaita ini ndikuti asi ndikukumbira negeri ndokwangu mune pfungwa dzangu dare zvanoita muprofita akati pane zvamukaitisana muchivakirana imba munhu akatonaisa watovha kuti imi murisataurai zvakazi pane zvamukangasii nezveitaurai zorega kutaura tinokombirwa kuti isusu hapana rwezero rwuzokumbirwa kuti abatsira munhu kuti achinje upenyu amai ava nyaya verisimba ngavanga kuti muroora akatadza pakati ino ngenisira apa haisi imwana uyu nyaya ndekuti amai avo uyo aita fall out of love naamuna havasi kungokuda jina rake hatred isina definition is just a hatred saka ndikuti uda nditoke hatred here ina handida kuti une hatred unomu kuti nditoke muroora vachakuda vachenera usinade muroora chiziyani hauchaanokuda mwana chakuda vachinama muchinaudza mwana wezva mukudadazve mozoona muroora chenjera kuti uchazozvituka kakava kumberi kuti dai ndakaziva ndikakurumidza kubva pano paya dai ndiri pane chimwe chidasa kana vanhu vasingakude aiwa kausaite zvokunyengeredza kasi isusu tinobvumira zvatadare zvetinomakukorerosuraura kumbira dare kuti mamasumuka nyaya yapera dei kumbira regerora amwene wako koma masumuka zvonyende kungu munhu aita mutambo waya audakambira amai avakupinda paseri ndozvandauona endai kumba ndarasvinga mwana wako uye kana chirafta imanda muchiringa mwana ndokufana kana wakutera pakati vanomaita munyama maperekeza munhu akauma moyo Thank you.